kuti muhana menyu hamusi mekugara mukomana, hamusi mekugara musikana, asi ndemekugara shoko raJesu. Zvakutaurwa naDhavhidhi, shoko renyu ndakariviga muhana yangu kuti ndirege kukutadzirai. Haleluya. Amen. Yesu akapedza mazuva mazhinji ari pamutsanyo, pakauya mumwe muchinda anonzi Satani, obva amuti zvawane nzara, chinjanga matombo aya chiite chingwa, ndokubva amurifeya. Akati kwakanyorwa kuchinzi munhu haararami nechingwa bedzi, asi neshoko rinobva mumuromo waJehovha. Haleluya. Amen. So uchaona kuti chinotiraramisa haisi laki, chinotiraramisa si zvekudya, asi chinoraramiswa neshoko. Amen. Amen. Ukatora shoko riya ukatsa mhana yako uchararama nekusingaperi. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Rechirungu robharati, a man shall not live with the bread alone, but with every word comes from the mouth of the Lord. Hallelujah. Amen. Ndinoda kutenda Mwari nekuti ndinomboona kuna mumwe munhu wekuti kana asina shoko manje haone nzira dzake dzaanofamba, anoona nzira dzinofamba mamwe. Paiva nemumwe mai manje aiva nemurume wake. Mai avaigara paflat sezvatinoitawo vamwe. Mai vaiti mangwanani ega ega vaimuka voenda paglazi votarisa panze outside appearance, voona mbatya dzepanext. Every day vagara vachiiti kumurume wavo, baba amai havagoni kana kwacha, hembe dzavo dzinenge dzingori netsvina every day. Rimwe zuva mai muzunguro bva wabuda bva waenda kuPretoria, baba muzunguro bva wasara bva waita taramba bva wakilina maglazi ese everything. Mai muzunguro achiuya mangwana obva wachimuka bva waenda paglazi poko waipa wakajaira bva watanga kutarisa panze, bva wadedza vamuzunguro ateti hemuoni zvikanziko chii, hanzi nhasi mai vaiva wacha zvanemwe nekuchena kwakaita mbatya dzavo. Zvanzi nawo muzunguro kwese bebi havasi mai vange vasingavatye mbatya, asi iwewo maglazi ako aya ndonge asina kuchena, so azoklina maglazi ako ese wakuona sevavata mbatya dzikachena. Haleluya. Amen. Kana usina shoko manje ndoyakutaurwa na7 zaMathew kuti iwe unoona rubazi rimuziso mamwe sei usingaone danda rimako. Unoona mumwe munhu kunge seakaipa asi uri ndiwe vakaipa. Haleluya. Pane kamukavhebhu kanozotaurwa nechirungu hanzi they don't like us because our spirit irritated them. Haleluya. Havakwanisi, wakaona munhu achikuona sewakaipa, maybe anogona kunge mweya uri pauri uchivhiringidza iye. Haleluya. Amen. Ndati ndauya nemusoro shoko unoti the word shoko. John 1 obhatara chiti pakutanga pazvose kusati kwaane chii zvacho kwaiva kune shoko. Irori shoko rakanga riri kuna Mwari. Toza kuti irori shoko racho ndiye akanga ari Mwari wacho. So uchaona kuti takutsvaka the definition of the word, or takutsvaka the definition yeword, tichatsvaka kuti the definition of word is Jesus Christ. Kureva kuti kana wane shoko wawana Jesu yakutaurwa manje namukoma Paulo kuti kana waona